Controversial businessman week no Chivhayo sezvamunoziva kuti aiwa ari kutsvakiwa neZACC Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Aiwa asi pane allegations ari kunzi mukomana sezvamunoziva meso takatiza asi pane allegations ekuti akatizira akaenda kuUK United Kingdom. Sanoona kuti aiwa muzana nhasi anozoreply vakomana veZACC anyatsoratidza kuti week no Chivhayo amene ari kutemba nei haasi kumbokendenga atoudza kuti musatombondinyaudza. Sana pina mashoko aiwa anouya tagwana week no Chivhayo noti bvo subscriber ulike utina on the bell icon. Nokuti tipina mashoko seonyuka kwaita pazimu ayanyora vachiti controversial ZANU-PF businessman week no Chivhayo has responded to the ZACC press statement by playing a Japreza song titled Vanorodza Museve with the lyrics which go Vanonyaudza and Kendenge. So in English version this means they are making some irritating noise but I do not care. They are plotting whilst I'm sleeping. They stop me sharpening their pointed arrows to attack me but will repel them. Ndo mashoko anatoka panapa no Chivhayo chiti aiwa sezvavari kuitaka vachiataka inini zvichangodzoka zvichingoenda kwaari amene autemba newiki no Chivhayo nokuti evidence iripo yekuti aiwa vakomana vakaskwanda mari yema-elections emugore ra2023 but iye amene anotemba nei kuti anotemba nechakatsika aiwa muZANU-PF kana kuti anotemba nei anouya achiti aiwa haasi kumbokendenga zviri kuitwa neZACC. Sapinei comment section medu mutize mafungiro enyu kuti kunyange ZACC nyange yemuinvestigator yazimbokwanisa kuzombomubata here. Tuze mafungiro enyu, musano subscribe kulike chinotina